Mhuri yeZimbabwe ndo zvatinazvo kuno kuMuharare. Mvura everywhere. Handifambai neamburera. Mvura, dzimwe mota dzatonyura, hapasi kutofambika, hapana mota iri kufamba muHarare. Everywhere, as you can see, idhemu zvekuti munhu akada kupinda ari kusvikirwa mumakumbo. Tatovharirwa mumaofisi, hatisitombokwaniisa kuenda kumba. Vari kuziva nzvimbo iyoyi. It's water everywhere. Itso ayo mabhenzi atonyura, hasi kukwanisa kana kutombomuka. So hatisi kuziva kuti yatova cyclone here kana kuti ndokuguma kwenyika panguva inguva yani yemvura yana Noah iyayi. Imwe iyi iriда kutraya kupinda iyo uyo iri kushinga, but as you can see mota iri kutonyura ipapa, iri kutonyura. Anga achitemba mota yake, but I can see kuti mota yake yakasimba. So this is the situation yatinayo muHarare right now. So mhuri yeZimbabwe tiri kungosimbisana kuti ngatinamatei kuti mvura inaye zvekuti tisare tichirarama, tigokwanisa kurarama, nekuti as you can see ipapa hapana mafambiro atomboita kuti tiende kumba. Tatovharirwa muna Workington umu, muna Workington.